Kwazwai zvakare vateereri, toda kutenda Mwari nekupiwa zvakare mukana chidzidzo chedu chatiri kudzidza sanctuary nenguva yakatarwa. Tina Elder Gurure samazuva ose, ini Hamilton Walter Magumana, tiri pano kuti tidzike nesanctuary inova the plan of salvation unto men. Tigoni kunzwisisa the plan of salvation muudzamu hwayo without understanding the sanctuary. Ngatisakanganwe vateereri to subscribe paInspired TV. Subscribe Inspired TV, tirambe tichiwana zvidzidzo zvemhando iyo. Dai Mwari vakuitirai zvakanaka, dai Mwari vatibatsira tose. Mukati mezuva ranhasi Elder Gurure, tikuda kuti timbodzidza the difference between the old and the new covenant. Ndo zvinhu zvatoda kuti tidzidze izvozvo, the old and the new covenant. Tiona kuti mukati menyika mune controversy yakakura because vanhu havanzwisisi the old and the new covenant, kuti inotangira papi ichigumira papi, zvinofambidzana sei. Saka mukati mezuva ranhasi toda kuti tidzidze zvinhu izvozvo. Right, saka ndokusirai mukana uno timutitsanangurire tisati taenda kure. In fact, regai tiverenge vhesi timbovhizitira Galatians, handizvo here? Galatians chapter 4 verse 22 to 26. Ndopa toda kutora vhesi redu kuti tidzidze the old and the new covenant. Mwari vachitibatsira mukati memadekwana ano. Galatians chapter 4 verse 22. Okay. For it is written that Abraham had two sons, the one by a bondwoman, the other by a free woman. Okay. But he who was of the bondwoman was born according to flesh, and he of the free woman through promise. Okay. Which things are symbolic? Okay, it was symbolic. It was symbolic. These things that you read. Okay. For these are two covenants. Two covenants. Not 3 or 10. For one from Mount Sinai, which gave birth to bondage, which is Hagar. For this Hagar is Mount Sinai in Arabia, and is bondage with her children. But the Jerusalem above is free, which is the mother of us all. All right. Ndichinzwa mavhesi ari kuntaura kuti macovenants aya itu. What is a covenant? A covenant is an agreement between two people or between two parties, either heaven and earth, either between a husband and wife, or either between companies. So a covenant inogona kuitwa either by words or by action. At times action speaks louder than words. So its baseline it's an agreement which was done. Saka totarisa kuti kana takabata Bible tine two covenant, old covenant ne new covenant. Saka kune vazhinji vari kubhosta ne new covenant. Tambotenderana pa silver kuti word of God. We should take God at his word. The Bible should speak, not me. Tukufana kunzwa ne verse definition into old covenant chi. Tonzwa definition ne verse kuti new covenant chi. Kwete zvimwe zvatiri kunyeberwa nevazhinji. Verse ndiro rega ngaritaura kwete ini. Nekuti handizivi kuti chinonzi covenant chi, asi Mwari ndo vanoziva. Saka ngavatudze kuburikidza neshoko ravo. Saka mubvunzo wokutanga ndewekuti chakatangira chimwe chi, new covenant kana kuti old covenant. Because old covenant pa Galatians 4 yanzi yakatangira pa Mount Sinai in Arabia. But Bible harina kutangira pa Mount Sinai kana history of men. Yakatanga ku Eden before sin.
munhu asati atotadza anga ari mucovenant. Because tinoona kuti Mwari akatombobvumirana kuti ungadyako michero yose yomunhu, but michero uri pakati pemunda uyu paGenesis 2 verse 16 na 17, but michero uri pakati pemunda usaudya, kubva pamusi wauchaudya uchafa zviro kwazvo. Saka isusu hatikwanise kuti before Mount Sinai in Arabia there was no covenant between God and man. Saka ndo zvakanakira kuziva kuti chinombonyatsonzi new covenant chi, kuti ndizopindura kuti chakatangira chimwe chi new covenant neold covenant. Chakatangira chimwe inew covenant, because munhu akasikwa asina chitema, asina kutadza. Zvokuti dai asina kutadza, earth dai iri nhasi iri sezvairi kuEden before sin, ingadai ichinzi unfallen world. Tiri ma-representatives of the unfallen world. Tisina sin, tisina sorrow, tisina suffering, tisina ma-disease, tisina death, tisina hunger, tisina famine. At this tingadai takareba mudenga umu. Mvura ichingoita steam, zuva richipisa, mvura isina kudzika imwe yakanaya pamurowana. Earth ineika iri mucondition yechitema. Saka new covenant ndo yakatanga. Ndo pataibreka. Pataroerwa old covenant paSinai. Old covenant yanonotisvitsa pana Kristu. Christ kubva arova new covenant zvekare kusvika kueternity. Tine mavhesi anotitsigira. Toda tanzwa kuti chacho chinombonzi new covenant chacho chii, tozodzokera kuti old covenant chii. Saka Hebrews chapter 10 verse 15 to 17 ine definition yaMwari yekutaura kuti chinombonzi new covenant chii. Saka chimbodzimai madefinitions mamwese muinawo kusanganisira ini ndodzima definition yandinayo todzidziswa nevhesi. So it's not about the words new and old. Okay. Saka paHebrews chapter 10 verse ya 15 iri kutaura iyo kuti this is verse 15, but the Holy Spirit also witnessed to us, for after he had said before, this is the covenant that I will make with them after those days, says the Lord. I will put my laws into their hearts, and in their minds I will write them. Then he adds, their sins and their lawless deeds I will remember no more. Mambodzwa pataurwa chimwe iri pacovenant, just the law. Hapana kumbotaurwa chii kana kuzonzi chii. Covenant yanzi law. Tobva tadzoka futi. Ende law yacho yanzi iri kuiswa paheart, not padombo. YepaSinai yakaiswa padombo. Iyi yanzi law iri paheart. Because dai Cain naAbel wanga wasina law pamoyo. Cain haizombonzi aita murder. Anogoita murder sei pasina thou shalt not commit murder. Saka toda kubva tadzoka futi paHebrews chapter 8 verse 8 to 10 tonzwa kuti iri kuti chii. Because finding fault with them, he says, behold, the days are coming, says the Lord, when I will make a new covenant with the house of Israel and the house of Judah. Hapana kutaurwa muEdena, pataurwa Israel naJudah. Tambodzidza kuti kana tiri kuNew Testament, anonzi Israel haasi munhu anogara kuHoly Land, kuJordan, Cyprus, Lebanon kana kuGaza Strip. Munhu anonzi muJudha munhu akagamuchira Jesu, muspiritual Jew. MuEdena akagamuchira Jesu kubva ararama zvinoda Jesu. MuJew futi muJudha akagamuchira Jesu kubva ararama zvinoda Jesu, muspiritual Jew. MuEdena akagamuchira Jesu kubva ararama zvinoda Jesu, muspiritual Jew. Saka pari kunzi house of Judah and house of Israel tiri kuNew Testament kuri vanhu vakagamuchira Jesu, masons of Abraham through faith in Jesus. Ndo vari kunzi maIsrael. Tobva tanzi not according to the covenant, old covenant, that I made with their fathers in the day that I took them by the hand to lead them out of the land of Egypt. Old covenant. Because they did not continue in my covenant. Murukona. And I disregarded them, says the Lord. For this is the covenant I will make with the house of Israel. Verse 10. After those days, says the Lord, I will put my laws in their mind and write them in their hearts, and I will be their God, and they shall be my people.
pataurwa chimwe chine just the law. Saka kana takutaura covenant hatidi kunyeberana ma-ingredients ecovenant ilaw. Saka vanhu vakavenga law ngavarege kutaura about either old or new covenant. New covenant ngaingotaure nevanhu vanomenchena law. Saka vanhu vakaramba law havafaniri kumenchena either old or new covenant. Saka new covenant yanzi law pamoyo. Ko old covenant yanzi chi. Muri kuzviona? Ende ndinobva ndapedzisa ipapo paHebrews 8 pavhesi 11 papo panzi manje. Verse 10 yet I will be their God and they shall be my people. Verse 11, none of them shall teach his neighbor and none his brother, saying, know the Lord. For all shall know me, from the least of them to the greatest of them. Hanzi once wangoita law pamoyo unenge wakuziva Mwari. Kuziva Mwari kuita sei elder. Handifane kuudza vanhu kuti munhu anonzi anoziva Mwari ndiye akaita sei. 1 John 2 verse 4 inotaura. He that ainitanga pa verse 3. For by this we know that we know him, if we keep his commandments. Verse 4 yobva yati, he who said I know him and does not keep his commandments is a liar, and the truth is not in him. Panzi, they shall know me. Waingoiswa law pamoyo. Tikuwerenga mavhesi emuNew Testament kuNew Covenant. New Covenant yanzi tikuiswa law pamoyo. Tobva taziva Mwari, hapana achakudzidzisa Mwari. Ndobva ndabvunza kuti kuziva Mwari kuita sei. Papanzi naizvozvo tunoziva Mwari kana chengeta mitemo yake, his commandments. Ndobva panzi, he that said I know him, anani anoti ndinomuziva asikachengete his commandments is a liar, and the devil is a liar, and the truth is not in him. Ndofunga tabata pa New Covenant. Handiti? Tabda kuenda ku Old Covenant. Tikudai because New Covenant yakatangira Old Covenant. Okay. And yatangira Old Covenant ka. Tikuzviona kuti ku Old Testament kutori nevanhu vaitova nelaw pamoyo. Muri kuzviona? Yeah, it's true. Waizoisirwa law pamahwendefe emabwe nguva ine mwoyo yebwe. Mwoyo yakaoma inonzi paGreek word clerocardia, mwoyo webwe. Uya uri kuzonzi naEzekiel 11:19 ndichakubvisa mwoyo webwe. Ndokuisa mwoyo wenyama. That is New Covenant. Mwoyo webwe, that is Old Covenant. Ende mwoyo webwe uri kusymbolize vanhu vane stiff nakedness, wakaoma mwoyo, wasingadi kufamba muNew Covenant naMwari. Ndo zviripo. Saka ndisati ndaenda kumberi, tauda kumboverenga timbonzwa kuti Old Covenant paDeuteronomy 4 verse 13 chimbori chii chaizvo chaizvo. Deuteronomy chapter 4 verse 13. Hanzi, he declared unto you his covenant, which he commanded you to perform, the 10 commandments, and he wrote them on 2 tablets of stones. Emabwe. New Covenant tanzwa kuti pamahwendefa emoyo. Tanzwa mahwendefa maira. Hwendefa remoyo nehwendefa remabwe. Asi idzi i10 commandments. First 4 commandments dziri kureva love to God. Inonzi vertical love, ndio inonzi agape. Kana wakuirarama paGreek wanoiti agape paionios. Kufamba parudo rwaMwari, vertical love. Saka wekutanga usawade mwe Mwari kunze kwangu indoka, ndiwe naMwari. Wechipiri usaite graven image, usaipfugama kana kuinamata nekuti ndiri Mwari ane godo anorwa zvivi zvamadzibaba kubva pa 3rd and 4th kusvika pa 3rd and 4th generation. Ndogoitira nyasha kuzviuru nezviuru zvemazana avo vanondida vanochengeta mirayiro yangu. Jesu anobva if you love me keep my commandments. Apari kunzi them that love me and keep my commandments. Zviri kukisana futi Old Testament neNew Testament. Wechitatu usataure nhando zita raMwari mambo. Nekuti Mwari haazombokuite guiltless who speak the Lord in vain, the name of the. Wechifore, remember the Sabbath day and keep it holy. For in 6 days shalt thou live. And the 4th commandment haisingotaura last day of the week. Iutanga yataura 6 days. 6 days shalt thou live. But the 7th day is the Sabbath. The 4th commandment is the whole week. I see only the last day of the week. The times when one 4th commandment is not the last day of the week. Aiwa. Urikupiwa manyo ikapedzero kaunoita vhiki. Unzusawa nyope. Unofane nzara. Saka 6 days shall thou labor. Waneta rest, but rest in God. Obva waseparate the 7th day. Se type yenguwa yaMwari. Saka that day of sanctification means separated for holy use or set aside for divine use. Saka izvese zvozvozvo i-vertical love. Last 6 commandments pa Romans 13 verse 8 to 11 inotaura kuti dzinoreva love to men. Saka yese yakadaro iri padombo i-Old Covenant yapamoyo manje i-New Covenant. Rekati monzwa Exodus 34:28
kuti 10 commandments dzinonzi chi, dzinodainzwa dzichinzi chi. Exodus 34:28. Verse 28 iri kuti, so he was there with the Lord 40 days and 40 nights, and neither ate bread nor drank water. And he, wachaneketoleta ndimwari, wrote on the tablets the words of the covenant, the 10 commandments. Saka 10 commandments hanzi ma words of the covenant, which were written by God himself. By God himself. Saka anozonzi old covenant kanaenda padombo, obva hanzi new covenant kanaenda pamoyo. But idzo 10 commandments ma words of the covenant. Pamuchinjikwa blood of the covenant. But covenant yacho kuisa mutemo padombo old, pamoyo new covenant. Mazvona ndo mamisiro azvo akaitwa neBhayibheri. Saka tisingade kupedza nguva, takuda kumboronga manje nesanctuary, because topic yedu is sanctuary, God's plan of salvation. Tuone kuti tiri kunyeba here kana kuti tiri kutaura chokwadi. Saka toda kutora God's plan of salvation, plan yaakaita. Munozwa ukaona kanzuru yakudhroera plan kuti munhu wese ngaawake 8-roomed house. Dzoonekwa dzimba dzacho dzakasiyana shape. Tinodzoka kuplan, toona munhu atadza kuinterpreta plan, tomupwanyisa imba yake. Saka tiri kuona kuti masangano awanda ari kutaura zvakasiyana siyana, but tine plan nestencil. Saka tinoita come back to plan and stencil. Isu hatizone hedu right yekupwanyisa, asi zvaakumunhu ari kupindako kuti abve kusystem iyo achiuya pasystem yakawaka true plan chaicha. Saka chekutanga tisati taarrange ndizvo ka ndakada kuti tidemarcate mapoints. Okay. Kutangira new pakatangira old nepainoperera zvichienda zvakadaro. Okay. Saka zvainoita manje ndoda kuti ndikaronga patemberi tobva tapiwa madates nematime. Totora kwaMozisi nekwaJesu. KwaJesu ndo atapiwa futi madates nematime. Bhaibheri rinobva radivhaidwa manje. Tobva taziziva kuti saka new covenant yakatangira pakasvika, old covenant bva yarova kubva apa kusvika. New covenant bva yazokondiya from here kusvika kueternity. Mazvona? Tambotaurirana zvakanaka tikati isusu patemberi yaMozisi kwakaitika 400 years vari mubondage. Gore 430 ndokubva wabuda uri musi wa14 Abhibhi. Yanzi Passover. Unleavened bvawakurosa rwizi. Bosi ne7 feast. Passover ndo panofa gwai. Unleavened parikudyiwa chingwa chisina mbiriso. First fruits parikuroya zvibereko zvekutanga zviunzwa kutemberi. Ndo inomirira resurrection. Death, burial, resurrection of Christ. Pentecost man, 50 days. Bosi penta means 5. Greek word know what penta. 50 days from the death of the Passover lamb. Saka isusu takuchizvironga manje zvinhu izvozvo kuti zvikwanise kutibuditsira new covenant kuti yakaitwa papi, uyezve old covenant yakaitwa papi. Saka wana waIsraeri wayambuka wauraya gwai, ndobva wayambuka Red Sea, wakauraya paPassover, bva wayambuka Red Sea paUnleavened nefirst fruit. Third month manje, mwedzi waSivan, Sivan 6, ndo pakaitwa Pentecost, ndo pawakadzika 10 commandments dzichiswa pamahwendefa emapo. Saka Acts chapter tikantarisa futi kuNew Covenant, Jesu kwakaitika 400 years from the death of Malachi. Jesu bvafa gore rechi430 pa31 AD because hapana zero. Uri musi wa14 Abhibhi. Ndo pakafa Passover lamb. Unleavened ari muguwa. First fruits baamuka day rechitatu. 50 days from the death of Christ, yesivan 631 AD. Ndo pana Acts chapter 2 pa 3rd hour pa 9 o'clock. Because first hour is 6 o'clock, second hour is 7 o'clock, third hour is 9 o'clock, 9th hour is 3 o'clock. Saka pa 3rd hour according to Acts chapter 2 ndo pakadzika mweya mutsvene. Saka kuti tuone kuti hatina kurasika, toda kukombeya Moses naJesu. Moses asvika paSinai hanzi zvinatsei nekuti maakunosangana naMwari. Musasangana namadzimai enyu, gezai hembe dzenyu, ingai makachena. Madisciples anga ari mimba yepadenga achinamata for 10 days. Wakazvitsaura nekuti waimirira kuti mweya mutsvene udzike.
Mwari ndimweya mutsvene. PaSinai pakadzika futi Mwari. Saka tiri kuona kuti Sinai igomo rakakwirira. Israeri yose yabuda muIjipita yakaungana. Acts chapter 2 vanga vari paimba padenga yakakwirira iflatire. All devoted Jews from every nation under heaven wakaungana futi. Saka tiri kuona kuti inzvimbo dzakakwirira. Israeri yose yakaungana in both events, the Exodus 20 na Acts chapter 2. And dzese ma 50 days from the death of the Passover lamb. Pa Exodus 20 Mwari vanodzika. Pa Acts chapter 2 mweya mutsvene ndiMwari unodzika. Pa Exodus 20 Mwari vadzika wanopa 10 commandments to physical Israel. Toda kuonawo futi kuti pa Acts chapter 1 verse 2 ndio iri kutaura zvaizoitika pa Acts chapter 2. Holy Spirit yakapawo here ma commandments to the 12 disciples and the 12 disciples. Rega ndivhure Acts 1 verse ya 2. Acts chapter 1 verse 2. Ndakuverenga Acts 1 pavhesi ya 2. Tione kuti chii chakauya kuzoitwa nemweya mutsvene. Inoti until the day in which he was taken up. Kusvikira zuva rakatorwa Jesu. After that he through the Holy Ghost had given commandments unto the apostles whom he had chosen. Saka mweya mutsvene wakadzika kuzoita sei? Kuzopa ma commandments to the apostles that he had chosen. Ko Mwari wakadzikei paSinai kuzopa ma commandments to the physical Israel that he had chosen. Because it's type versus antitype. Hazvifanirwi kusiyana. Ukaona type yasiyana neantitype wareswa kutaipa. Zvinofanira kuita inonzi perfect fulfillment of prophecy. Saka Mwari wadzika wapa 10 commandments to the physical Israel. Mweya mutsvene wadzika wapa ma words of the covenant ari pana Exodus 34:28, the 10 commandments abatariswa pamahwendefa emoyo not mahwendefa emapo to the apostles whom he had chosen. Saka zvabva zvakisana. Saka Acts chapter 2 is the type of Exodus 20. Muri kuzoona zvaitika. Saka new covenant yabva yava chii. Ndosaka Hebrews chapter 10 verse 15 ndiyati mweya mutsvene akati ndichaisa mutemo pamahwendefa emoyo. Mwari waisa mutemo pamahwendefa emapo. The handwriting was the handwriting of God. The finger was the finger of God writing on 2 tables of stone. Panapa the handwriting of the Holy Spirit. The finger is the finger of the Holy Spirit writing on the tables of the hearts. Mukuzona zviri kuitika. Saka zvinhu zvakakosha kuti vanhu vanzwisise. Wabatise chinhu chinonzi new neold covenant. Saka pane zvinhu zvatinoda kumbonzwa manje. Mune zvekuwedzereka kana kubvisa. Ndikutoona kuti the new covenant haitorashi mutemo. Hairase mutemo. Because covenant taona kuti kusiyana kwazvakaita ndechekuti uko old covenant the law was written pama 2 tables of stone. But in the new covenant it is the law, that same law, but yanyorwa upon the hearts of men. So in the new covenant the blood resubstitute the law. I like that one. Okay, saka takuchienda paJeremiah 31 verse 31 to 33 kuti macovenants akanga aprofesaiwa here kuOld Testament. Ndokusaka ana Paulo manje pawakunyora New Testament vari kunyora vachishandisa Old Testament writings. Nekuti Paul ndiye akatanga kunyora the book of Romans ari mutirongo 58 AD. Saka kwekenge Jesu afa 31 AD. Muri kuona kuti kubva 31 AD kusvika 58 AD chipo chekuti 28 years pasina munhu atanyora New Testament. Vachingoongorora kuti ichokwadi here kuti Jesu ndiye akauya akazadzisa Old Testament. Ichokwadi here kuti zvese zvazvakataurwa nemaprofits zviri kuzadziswa. Wazoona kuzadziswa kwazvo manje. Wakuchinyora kazadzikirwo kazvo kazadzisirwo kazvakaitwa naJesu. Vagutsikana vasisina mubvunzo. Achizoteerwa naMaki
zvichizoenderera mberi. John the Revelator ndiye akazopedzisira kunyora 95 AD, ndiye ega Msaipo akafura 70 AD but the destruction of Jerusalem, akazofira kuchisiwa chePatmos kuisland yePatmos, akazofa pana 100 AD. Saka tine history yemanyorwa arakazoitwa New Testament tichishandisa zvinhu. Saka Jeremiah 31 verse 31 to 33 ari kuti iye right iverenge ari kuti iye, behold the days are coming, says the Lord, when I will make a new covenant with the house of Israel and with the house of Judah. Parupinda meitenera hapasi, not according to the covenant that I made with their fathers in the day that I took them by the hand that led them out of the land of Egypt, my covenant which they broke, though I was a husband to them, says the Lord. But this is the covenant that I will make with the house of Israel after those days, says the Lord. I will put my law in their minds and write them on their hearts, and I will be their God and they shall be my people. Writing in mind is what think accordingly. Writing in a heart is what act accordingly. Saka mtemo wa Mwari unonzi law governing conscience. Ndiyo decalogue inotitungamirira kuti tiite zvakanaka. And James anobva ati pa 10 ukadonedza 1 wadonedza yose. Gomba rakareba 10 meters. Rinongosvetuka nemunhu ajamba 10 meters. Ajamba 1 meter anongowira musemu gomba. Ajamba 5 meter anongowira musemu gomba. Ajamba 9 meter anowira musemu gomba. Only ajamba 10 meters ndiye anosvetuka gomba. Saka pa 10 commandments achikora 1 achikora yose, achikora 9 achikora yose. Only ane 10 achirarama mairi. Ende atiponeswe nekuti tachengeta mutemo. Tinochengeta mutemo nekuti taponeswa. Saka kuchengeta mutemo isign yokuti uyu akaponeseka. Because waiswa pamoyo, wakukipa direct from the heart. Murikuzviona, ende mweya mutsvene unotipa simba rekuponesa. Chionai manje, ndakukombeya 2 matemples, bosi tikushandisa sanctuary. Exodus 31 inotaura ndadana Bezalel mwana waUri Nesita naAholiab mwana waAnasamaki, ndawazadza mweya wangu kuti wagadzire this physical temple. Saka temberi yaMozisi yakagadzirwa nemaphysical hands. Iyi body temple yakagadzirwa nemaoko aMwari. Temple yaMozisi mutemo waiswa pamahwendefe emabwe. This body temple iriiswa pamahwendefe emoyo. Temberi yaMozisi yaiswa ropa rembudzi nemakwai. Zvakanzi hazvibvise zvivi zvinofukidza. Temberi neyeku-New Testament, ku-New Covenant, blood of the covenant, iropa raJesu ndo rinodzima zvivi. Temberi yeku-Old Testament ine physical Jew, outward Jews. Temberi yeku-New Testament yane inward Jew. Ndosaka yanzi New Covenant nditwa nehouse of Israel nehouse of Judah. Ndosaka pakanzi naJohn John chapter 4 here, salvation is of the Jews. Okay. John chapter 4 verse 22 to 24. Saka itowa mu spiritual Jew kuti uponeseke. Gamuchira Jesu utende maari. Wopfeka Kristu. Wamu Jew spiritual. Wamu son of Abraham through faith. Wamu spiritual Israel. Kuti uponeseke. Mazuva zviri kutaurwa zviripo. Saka muchaona circumcision yaitwa kunze kuma foreskin ku outward. Yakuitwa circumcision inward, circumcision of the heart. Yeah. That's the new covenant. Saka tofanira kuva circumcised in the heart. Ndosa muchiona kuti vana Deuteronomy 31 wanotaura kuti hakuna munhu asinaitwa circumcised paheart anopinda musanctuary. You should be circumcised in the heart. Saka tada kuona Romans chapter 2 man. Verse 28 na 29 tizwe kuti Paul anoti chine nhau dzeujudha nenhau dzeusecircumcision kuti zvichiri kuitwa outward. Tichiri muJew outward rano yachibosta kuti ndiri muJudha kana muGreek. Romans chapter 2 verse 28. Ndo yatasvika pairi. Saka Romans 2 verse 28 iri kutaura iyo kuti, for he is not a Jew who is outwardly, nor is circumcised that which is outward in the flesh, but he is a Jew who is inwardly, and the circumcised is that one of the heart, in the spirit, spiritual. So in the spirit, what are spiritual Jew na spiritual circumcision, or circumcision of the heart. Lo haisiri pa stone, yapa moyo. Tobatati not in the letter, whose praise is not from men but of God. Okay. Saka patiri kuti new covenant irikurwa heaven sanctuary. Melchizedek priesthood. Melchizedek was a king of Salem. He was a type of Christ, pointing Christ. Melchizedek akatorarama panyika, but hatina kupiwa beginning of days dzake nor end of life. Hatina kutombonzwa wabereki wake. Kana vari kwawabereki Bhaibheri harina kunyora chiwaburitsa kuti agone kunongedza Christ. Kana anga ine beginning of days hatina kudzipiwa kuti aratidze Kristu.
kuti ave aine power to an endless of lives like Elijah. Hatina kubvira tapiwa wabereki wake, hatina kubvira tapiwa beginning yake, hatina kuradzika kuti magumo ake bhosi akatorwa akaendwa naye. Because the law and Moses is character of God. The prophets anorepresenta God. Ndosaka aenda patrance, oenda pastatue, over breath, aenda pa-immortal state prophet kana chiprofesa. Maziso ake ari wide open kuti aone vision yaMwari. Mwari ochitaura naye, ochitaura through the prophet. Zvichireva kuti apa immortal state. Saka Elijah, since he represents the prophet, aisafanira kupiwa beginning of days or end of life, just like Melchizedek. Aisafanira kunyorwa muBhayibheri kana kupiwa history yake, akapiwa beginning of days or end of life kuti anongedze Christ neMelchizedek or priesthood. Christ because priesthood yake haina beginning or end. Mazvona ndo yatari ine power to endless life. Saka new covenant tine blood of the covenant or blood of Christ. Tine new covenant yacho yalo iri pamahwendefa emoyo dzimwe nhema dzose tobhadhadzima noda kuti ndakanzwa vamwe vachitaura elder vachiti the law yakanga iri old covenant vari kuti the new covenant is the blood only kuti nyasha ndo dziri kunew covenant hatichararame pasi pemutemo taapasi penyasha chete. Temo it was abolished, that was the old covenant. Zvazviri zvaMoses izvozvo hatisiri nguva iyoyo. Ndo zviri kutotaura vanhu and most of the people ndo zvavanotenda right now as we are speaking. Vanhu ivavo vateereri ndinoti vari kunyepa nekuti temberi yaMozisi yaitowo neropa yobva yaita mutemo ropa iropa mutemo. So we are saying in the old covenant grace yakagara iriko and the law existed. The law existed. Mukaerenga paGenesis 6 verse 9 hanzi this is the generation of Noah. Noah was a just man, perfect in his generation, and Noah walked with God. Muri kuona here kuti Noah ari kuburitsirwa zvakanaka and Noah Bible ari kunzi I will destroy. Noah found grace. Pane anoda verse 8. Verse 8 not, but Noah found grace in the sight of the Lord. Grace was there in the old covenant. Grace was there in the Old Testament. Saying pfungwa yakakosha covenant yakasiyana neTestament. Old Testament inobva paGenesis 1 verse 1 kusvika paMalachi 4 verse 6. But Old Covenant inotanga paExodus 20 ichinonosvika paActs chapter 1. Acts chapter 2 kusvika kueternity in new covenant. Sa Genesis 1 verse 1 kusvika paExodus 19 in new covenant. Law yanga iri pamoyo. Exodus 20 law bhaiswa padombo. Kunonosvika law dombo rakazowigwa pamazuva akakepswa vana veIsrael. But law yakazodzorwa back paheart paActs chapter 2 kunosvika kueternity. Paday of Pentecost. Okay, toda kutenda vateereri. Ndiri kudzidza panapa kuti if we try to abolish the law of God, while claiming to be in the new covenant, atitori kunze atiko, we are not in the system or the plan of God of saving men. Saka kuri kunzi in these last days that we are living, the new covenant itori nemutemo waMwari. Mutemo waMwari uri kuexista and ndafarira pamataura kuti the new covenant tiri kutosvika kudenga, tikona the sanctuary in heaven. The law iri kuexista and the sanctuary in heaven. The sanctuary in heaven wayo mufananidzo wetemberi yakaitwa pano pasi. Roti Kristu patiri kutaura izvezvi tambotaura kuti ari munzvimbo tsvene tanga tichidzidza. Saka the sanctuary in heaven iri kuexista. In these last days that we are living, even the law of God iri kuexista because it dwells in the sanctuary. But in the new covenant tiri kudzidza kuti mutemo waMwari wakanyorwa pamahwendefa emoyo. Saka vateereri vadikanwa hama dzangu, ngatisanyeperwe nevanhu. Let's go back in the sanctuary. Tidzidze even David takapotaura kumashure kuti David paida kunzwisisa zvinhu akaenda musanctuary. Akaenda musanctuary. Ende pane chimwe chinhu chandoda kuburitsa. Grace ngaimire pagrace. Law yomira palaw. Ndokusaka usazoti substitute grace nelaw kana law negrace. Saka poaitaura kuti panzvimbo yegrace ngatisaise law. Ende panzvimbo yelaw futi ngapasaiswe grace. Kana key akanzi ndoichakinura door, usazovhure door nebadza. Badza rinosakuiswa munda, key inokinuriswa door, mugoti unobikiswa sadza. Chinhu ngachiende panzvimbo yacho. May God bless you all viewers.
vateereri Mwari akuitirei zvakanaka, Mwari atikomborere tese. Let's pray. Baba wedu ari kudenga naJesu muponesi, tokutendai nechidzidzo changa chiri pamberi pedu. Bless us all. Tanga tichitaura pano nevateereri nevose vanga vachiona chishuwo chedu kuponeswa nekurarama zvamunoda mumazuva ano ekupedzisira. Tanamata muzita raJesu nokusingaperi. Amen. Amen. Don't forget to subscribe Inspired TV kuti tione zvimwe zvidzidzo zvichauya mberi. May God bless you all. Amen.